makadi yenyu muri yeZimbabwe ndoitwa Prophet Bishop Marimo wanowanika kuHeathcliff Domboshawa neBroadale. Yanga yanguva ndisina kuona mukana kunge ndichidzoka kwamuri nema-updates. Chimbo changu kuti ndakuwanai muri zvakanaka. Jehovha akakuchengetai ndichiti happy new year kwese kwamuri. Chimbo changu kuti Jehovha arikuitirai zvinhu zvakanaka. Mugore ratabuda iri vanhu vaMwari, sekuziva kwenyu sekuona kwenyu, takabata basa rarakakura Mwari wedu aititungamirira, aitigonesa. Ndiri kuona pamahappy new year mahappy new year ndaitumirwa nevanhu vairatidza kuve nemufaro zvakanyanya, nevamwe vatata tokanganwa vaipupura kuti baba patakakubatai paya makatibatsira. Ndandine matestimony mazhinji andakawana kwazvo, kunyanya vari muno muZimbabwe. Vamwe vakatoita kutouya vachiona kuti ndiriko here, vamwe vakafona makatumirwa mameseji, vari kuenda kunana Russia, vari kunana England, vari kunana South Africa. Aiwa, ndiri kuti ndiriko, komborerwai. Matestimony enyu tiri kuaona. Zvino gore rino zvaratanga rauda kutangawo zvakare neminamato, ungave uchitsvaga basa, ungave uda kupinda muwanano, zvese zvinoda kunamatirwa. Matinobuda madzinza mafamily mune hondo dzinopinda dzichiri kuisa vanhu. Muri yandanga ndichibatsira ina amai vari kuRussia, vari ikoko vaifona vachiti baba, ndine zvandanga ndichinzwa munyama dzangu, ndanga ndichifambwa kumadhokita, ndakaenda ndakanzi hakuna chirwere chakadaro. Asi ndinotenda pakuti pavakakwanisa kunge vachibhuka, ndakaita minamato, ndakavaudza zvekuita, ndakaona nguva yekunamata navo vakapora. Izvezvi munhu akutodi akutozviraramirawo. Saka zvakadaro ndinoda kuti nditende zvakanyanya nekuda kwebasa randiri kusangana naro rine matestimony akakurisa. Gore rinori rine nyaya dzekuti vanhu vari kufanira kunge vachiramba vachinamata zvakanyanya. Vanhu vachasangana nenyaya dzekuti vazhinji vachapinda matorongo, vanhu vachasungwa vakawanda gore rinori, sekutaura kwakaita vamwe maprofita. Mukuona neniwo ndakanamatawo nazvo ndikazviona kuti tine vanhu vanga vachihwanda nemhosva dzavo dzadzitsikirirwa. Igore rekufukunura zvakavanzika, igore rekuti munhu kana vane nyaya dzavo vachinji vachapinda matorongo, vanhu vakandoshamisika. Igore kuti zvakare kuti vanhu vakasungwa vasina mhosva vachabuda. Ndandichipinda futi minamato nenyaya yemukomana wedu Owen handira kumurasa paminamato. Ndakaona kuti from now up to 3 months mukomana anofanira kunge akunze paminamato yandaiita tichigadzira kuti zvifambewo zvakanaka. Ndakaona kuti mukomana anofanira kunge achibuda. Saka kunyange mhuri yacho vasina kundibata, asi handira kumurasa. Ndiri kuramba hangu ndichinamata nemukomana wekuti chokwadi chibude pachena, anga achisangana nekusungunurwa, nekuti ndakaonawo asina mhosva. Saka Mwari wedu ari kutibatsira pachinhu chakadaro. Ndine mhuri yanga ichipa matestimony zvakanyanya, yanga yaita mang'ana akanga akazvimba dumbu, vaida kuti vaende kuchipatara. Asi kuchipatara uku vanga vakunzi mwana ane kenza. Saka pane minamato ida kuti iitwe. Vakafona vakauya vakabatsirwa, mwana wavo akanga akaita zvakanaka, dumbu rikaserera, vakasadzokera kuchipatara vakaudzwawo zvakanaka. Tine imwe muna November naDecember tine vanhu vakawanda vaida kupinda mudziwanano, vakaitirwa minamato vakapinda muwanano, vazhinji vacho vakapinda mukuchata. Saka nanhasi toda kuti titende zvakanyanya nekuda kwekuti minamato yaMwari iri kufamba zvakanaka. Pavanhu vese vanga vane zvavanga vachitambudzwa, Mwari akavabatsira, Mwari akavakomborera. Saka kana uri kwauri ikoko tokuti unosungunuka kuti bata topfuurira mberi nekunge tichiita minamato. Kana pachinge pane munhu ane zvaremerwa nezvari kumutambudzawo, ngaasungunuke kunge achitibata, kunyange uri kunyika kwauri ikoko, tikuti hakuna chinyoramba. Vazhinji vari kunze vari kutibata vachipupura. Kune amai zvakare vanga vane chirwere chekuti vanga vakunzi gout, makumbo avo akurarama akazvimba, vasakwanisa kana kudhiraivha. Mumwe vanhu ari kufara zvakanyanya, asi vakangoita mazuva mairi bedzi vandibata vakakwanisa kusangana netestimony yavo. Saka tiri kuti kana tine vanhu vane zvavatambudza ngavatibate. Tine vanhu vekunze
wanga uchibata uchiti vana vedu vanyanya kuita addicted nenyaya dzekupinda mukudhakwa. Vana akaenda kuchikora asi achafokusa nekutsvaga basa, akutongoita zvekudhakwa. Ko chii chanetsa? Ozoona kuti mweya wakaipa, minamato yekuti vanhu pavari kunouya paya vari kunosvika vachishandwa, zvinhu zvavo zvichifamba, nedzimba dzaputsika, kuti iro gore nerokutanga kwatiri kuita vanosungunuka kuuya. Imba inoda kuti tinamatirwe, imba inenge yakagadzirwa neminamato. Uziva kuti wakagadzirirwa murume wako kana mukadzi wako haazombofe akahura kana kuchita, nenyaya yekuti anoti akafunga mumwe wake anorohwa neana, omira pachokwadi, zvinhu zvofamba zvakanaka. Mabasa umu kuti mafevha anga aripo, minamato inoda kuti iitwewo futi, zvinhu zvofamba zvakanaka, mapromotion ekuti afambe chaipo. Tine vanhu kuti munhu anenge akatodzidza asi akatoona basa paya, basa raanenge akapindira asiro raanozopiwa pajuti, anongonzi uchazoshandira rakati, chimbofanira kuzvibata apa, kuti upiwe zvinoenderana nekudzidza kwako, basa rako, uchiona kuti unenge uchirwiswa. Inyaya dzinoda kuti vanhu vange vachinamatirwa zvakanyanya kuti zvinge zvichifamba zvakanaka. Saka gore rinori vazhinji makasungunuka, ndibate ndira kumira, ticharamba tichipusha semapushiro ataita last year. Vazhinji ndiri kuona vari kugara vachipupura, matestimony edu awandisa zvakanyanya, vanotifolowa vanoziva nyaya dzachona. Saka ndinotenda zvakanyanya vakasungunuka, munotibata kana pane zvatambudza, tobatsirana. Kuna Mwari wedu hakuna chinyoramba, vanhu vanotoziva, vanotonzwa kuti doctor, nenyaya yekuti vaona kuti zvizhinji zvavari kukumbira zvikunowanika zvichifamba zvakanaka. Saka ndinotenda kuomborerwa kwese kwamuri. Amen.